Right, hi guys. Hello guys, how are you guys? Muri say. Muri say, how are you? Right guys, Muri say sorry guys. Muri say how are you? I hope muri bo maskera shakanaka guys. Montiregererawo pane ma message atiri kupindura apa. Anditika tavangani guys, aiskundishowa phone. How many are we? Tavangani. How many are we? Tavangani apa. Tavangani. How many are we guys? Tirivangani. Hanzi nasitapiswa nezuva kuno kukutonhora uko kukutonhora kundai usadisappear unofanira kuramba uripo because pane pachada kufonwa. Nhasi tine ma pressing issues akati one day ari panapa tine ma pressing issues akati one day saka toda kuti gwi guys handitika toda kuti gwi tofamba hanzi 192. Alright, thank you very much Ivy Banda guys. Ngatiche live 100 saa 200 kusite kwangu haionesi saka right, can you only remove phone to our papi 215 230? Let me see, using another phone. So tine ma pressing issues muzvara nhasi atinawo tina nyanza cho tine ta 270 now. Unditaza kuno ku 270 saka tava 270 saka 270 and saka pane comment yaindi tine toda kuti tifambe takati ombijana tikunidze kufamba tava pa 270 kuno kundi 270 kunoko. So toda kuona kuti zviri kufamba sei. 298. Right, 120. So guys, tine ma pressing issues. Toda kuti tipedze nyaya yevana ava. Tikapedza nyaya ava topinda nenyaya ya topinda panyaya yababa nemukadzi vakatemerwa mahwindo avo nambuya. Handitika ndichange ndinavo pano baba namai vekutemerwa mahwindo avo nambuya tichange tinavo panapa. Handitika right, topedza ipapo. Thank you Pemda zvakakomenda kundaiona uku. Tobva taita baba vekubika sadza vaya mustreet tinenge tinavo pano tichange tinavo panapa zvakare. Handitika saka ngatisei tifambe nenyaya tione kuti tave papi chaipo. Fambai nenyaya guys tione kuti tasvika papi. Tisvike 350 and then we start again. Tipa 353 ndo patiri pa 353 ndo patiri pa 353 ndo patiri. Ndiri right yangu Shandirai Mado, how are you? Pamela Mangwe, how are you?
tipa 356 now, 356 kuside kunoko, 356. Hi Rupo, how are you? No matemba no ones were here with the broken heart, but yes, it's very sad. It's very sad. It's very sad. That's China Mayumana. Shakaoma, but Mayumana don't find that it's a group coish, and we're a group coish. You could discuss a Yamana, a group coish. You have to send the trip group call to discuss about discuss a Yamana. Animona. So it's so sad, guys. It's so sad. Shurukwitika. It's so sad. Shurukwitika pavanapa. But vanava anzwi anoza tapa 410. Tapa 410 and the 20 tapa 410. Vana vanonetsa kuti umudze ndosachinzi mugono wepwere ndiye asinaye. Tatepa 410 420 ndo kwatave 420 ndo kwatave anditika hanzi Kenya yakadzosa vanhu from Russia vakatiza vakadzokera ndisherewo live. Yes, Kenya yakadzosa vanhu, South Africa ikatora vanhu vayo back. Zimbabwe ndiyo yangosara ine vana variko, and now they are capitalizing because hapana ambosimudza musoro pavana veZimbabwe, saka vari kutotora kuZimbabwe ikoko ndokwa vari kutora. Tapa 433 120 tapa 433, saka ndokwa vatowana vanhu vekutora kuti vanodhamba 457 ndopatave. Right, maswera seko guys, maswera say I hope you are all okay. Kumatima nenyika ndati ndichipedza paya kutaura nemi ndichibva mwana anga tondisira message anga abva tondisira message ndika akati mama ndikwanisa kuenda pa live because mafoni akabagiwa. Let me call adzoka online. Okay, adzoka online saka abva nditi aisa audio panyaya panachanda yeti ndishaya naye ndodai andika inzwa audio yandisira. Okay mother, it's a huge risk kuti chive pa live because vamwe vachopinda busy nemhaka yekuva pa live akaripo iyo yanezuro. It's a huge risk kuti chive pa live. Saka hanzi vakaenda ku live nezuro kwa Ezra vava vatopinda pa tight. Vakaenda ku live kwa Ezra nezuro vava hanzi vatopinda pa tight. Andi murikuona saka izvo zvida it's now patove pa tight. Saka toti mom inzwa iyanyora kati mom Meli, our voices were recorded when we got here. Don't isa voice recording. She can say when we got here our voices were recorded and also phones were hacked. So I can type and explain the situation. And please do not show my name already. Those on Ezra's lives are in trouble. So I really can't go on live. Do you see how serious it is, guys? Do you see how serious it is? Vana ava mafoni akabagiwa. 2, my voices awa chishika akarekodwa. So vana vakaenda kwa Ezra chisane zuro bye hanzi vatori pa tight. As we speak, and this is nakachanzi vana vaya vakatorwa azviwana kupi muna mbundudza izvo zvezvo. Vana vaya hanzi vanotoripo vatori pa tight iko kwa vari uko. Animona saka pakatoipa guys tiri kuda kuti vana ava vadzoke kumba antimaona. So zvandaita inini padaime ndamboti ndichadzoka paya ndakandiri busy kumbotendera nditsvaga kuti ndianowanika basaka ndazowana nhamba dzaambassador wekurussia. I think it will be nice kuti timbovafonera timbonzwa kuti ivo vari kuti kudini hanzi my voices out they were recorded. Saka hanzi vatozikama ndosakati I can only type neshona seso mafoni acho akatobhagwawo futi hanimaona. So ndo pane nyaya ipapo patiri nhasi panapa guys. Vana kana uchiudza vana kuti so vakanzwa kuti $20,000 vanobva vatoona atopfuma kutodriver. Vazhinji vana vese vakaenda apa inyaya yoda kutenga mota anobva tozviona achidzoka achidriver zimota rake handimaona. Ndo zvatafambira panapa izvozvo zvakutwa mandipsa nevakuru ndo zvataunganira pano izvozvo. Saka ndo patiri panapa. Saka ndambokumbira earlier on ndikati vasikana ndokumbira mundisherewo live munditegerewo vakuru vamunoziva because itori nyaya yenyika. Andika inyaya yenyika haisi nyaya yemunhu one. Zvikutoshungurudza izvozvo kuti vanhu ava vari kurecruita izvozvo kudai vanogona kutove vari pano
nokuti vari kunzi vari kuenda ezvinozvi vakanotora vanyuwani vakasvika vhiki rapera vari kubuda vakabuda nepamareserve epaplum 3 nepaplan 3 kumareserva kudipu mareserva ndokwakanotorwa kuru yakasvika izvozvi. Saka ndofunga vanoapproacha 1-2 vanobva vati imi kwaita mari kuhandei. Obviously chero kudza mwana uyu mwana uchu ati akatombodzwa namai vake. Mai vake vakatouya pano tikatombotaura nyaya ishi kuti dzoka vakatomaneja kumusi achinda guys kuzora dzoka zvochiza mwana wangu akutoenda anogona kusadzoka kuonde kunzoko vachitoti mai vacho chitwa anoenda kunogwa hondo akambobata futi anoizivirepi anogwepi anomaona vakabloka kuti mwana asaenda asakwire ndege inokonekta kubva muDubai vakabloka neEmirates. Vana vai vakaita nharo vakati tikuenda because isusu we are over 18 toita mutemo unotokozana zvatoda kuita. Emirates hainakonisa kuvastopa vadaro ndobva vakwira vakaenda kuya vasvika kuya vana ava vanoti vakatorwa handika vaipromiswa kunzi munochikota mabasa ekubikira vanhu vanenge vari kuhondo mopiwa va20,000 mobikira vanhu muchiklina muchidini. Saka vana vakaenda vachifunga kuti kune mabasa ekunobika handiona vachibikira masoja vakaenda vachifunga kuti change chinoklina kunogara masoja kumabharaki handiona havana kuziva kuti iwo ndiwo masoja acho handimashona havana kuziva kuti iwo ndiwo masoja acho. Okay, by the way, right, apindura izvozvi mwana uya hanzi Mameli, sorry for the late response, we are restricted in terms of using phones. We now have limited time till we go to the red zone destination dokunofiwa ku red zone where phones will no longer be applicable on us. We have no guarantee on how we will be communicating. The situation in this side is very tense, and even people who passed away, they are just neglected, and even the treatment we are given is so tribalistic. Even to bath, we are only allowed to bath once a week or once in 2 weeks. Everything is addressed in their language. There is no interpreter. If you don't do as per instruction, you are beaten and abused. And we will be happy if you can get help as soon as possible, because 1 hour this side is like 5 days in jail. We are really asking for your maximum assistance to get us rescued. May God bless you. We will be grateful to get positive feedback. Hii message yatopinda izvozvi yanyogwa nemwana. So ndichitaura naye nezuro 180 vasvika chirega ndikutsanangurirei kana kuti rega ndidedze mai vake. I have the mother on the phone. Vati vari phone, but I think vakapedza vapedza here paconference call yavanga vari zvakaoma. Ndo zviri kusangana nevana izvi. Vana vakawanda vari kurekutwa every time. Izvozvi kune group rakasvika saka vana variko. Maswera sei mama sorry kukufonera panapa mwana wasenda message iri very heartbreaking. Atimaona. So imimi before kusati kwaisa munozo ma restriction aiswa because of live yanezuro. Ndo saka vaiswa ma restriction aya. Saka imimi mamshora nemwana pesa papa anowana mukana pakakapinda nefone. Tiudzei mwana anga achari kugara sei pakamira sei? Panaumira zvakanaka as it is ari kutorwara. Ari kurwara but haasi kukwanisa kuendeswa kuchipatara. I think haana kujaira chando. So it's almost a week now achirwara, ari kukosora, akavharika, is asthmatic. So ari kutadza kuwana kuaccessa even chipatara. Situation yachona haina kumira zvakanaka. Ndatombomubvunza even about ava vakataura nezuro anovaziva. But akutya kutaura because vaya vatorwa makuseni. Adaro. Havasati vadzoka. So akutya kutaura kuti vachatiresa because anenge ane vanhu vari kuona malive osawo. Saka ndo zvandataura kuti maculprits ari kuinkurukuta vana ari pakati pedu aripo. Saka vanenge varipo vachiona. This is why the last time patakataura nezvenyaya iyi vakatamira kubva kuside reHarare kwavaitora vana uko kune matauni vakaenda kumareserva. Ani muri kuona because vana kumareserva vanenge iyi message yakatenderera kapai patakataura papa kuti mwana wenyu papa mama vamublokera kuDubai paya kuti kune vanhu vakutora vana chididi vana vari kuenda kunofa uko havasi kudzoka. Handiona saka ndofa kwakana tabatwa ndobva vachienda kumareserva noti group riri kunzi rakasvika nemwana wenyu rakasvika kubva kuplum 3 kumareserva ekumaplum 3 ndo vakasvika izvozvo. Saka chikafu hanzi kuri kumira sei? Akuti vangorarama nemasupu, vanongopiwa masupu chete. Ndo zvakataura nezuro. Akati chinonzi chikafu chiri solid havachachizivi. Vanopiwa masupu emagaba ndo chikafu chavo chikuru. Nokuti kunonzi afa ngokuti dumbu ravo rizvimbe. Vari kutrainwa kuti kana vozoenda ku red zone uko
handi mashona. So vachisvika vakanyebegwa kunzi muchanoita zvokutsuka muchinobikira vasungwa muchiva vanhu venhingikiri vehondo muchidini, but vasvika vakabva vanzi kutraining. Hanzi zaida training yechi nini zvimwe zvaanenge achindoudza handinyatsonderstandi because ndaiziva kuti achaitiswa training yekuenda kumakitchen since anga achiita kosi yekubika kumusha. Aiwa iko vana vakazoita training yekubata futi kutaura kwake, vakazoita training yekuti vangodzidze kuti bata futi vanodhura vanhu sei, futi inobatwa sei, but zvakawanda wanda hakuna kosi yavakaenda. And even mari kutaura kwaita nezura chindudza aiti even pandakati ko vanhu vese vakafira kwava handiona zvikanzi hakuna kana mhuri inopiwa mari inongonzi chapa mhuri yako, ndakamutipa makasvika makapiwa here 20,000 vakapiwa zvikanzi kana sendra takapiwa takanzi tozopa mhuri dzenyu. Saka tungaziti mhuri dzechu vasina mbotaura nemi vasina kudii namo muri mari kupai mari kupi mimi hapa dzachina in case of something chaitika kuvana handi kutongo ene atonyora pa message kuti vanhu vakafa vese hapana even communication nemunhu ano watinoziva arikoko because handakaenda tisingazivi. So we tried tanzwa asvike we tried stopping him tikatadza Dubai Feldas tikatadza akaproceeda takaziva sati asvimuka taimuvharira saende. But akazvipa ega achiviga ndofunga vanoudzwa kuti musaudze vabereki venyu or something. Yes. Because haye yes no angasingazombokwanisi kuenda. So now kuti tizive kuti vanhu vacho vari kupi, but anenge achakupa information yaanayo yemunhu akavarecruita. Hanzi takapiwa vanopiwa training yema10 days ekuti vangodziva kuti futi inobatwa sei. Vapiwa training iyi guys zvakuitika manje pane language barrier. Handimaona havabvumidzi kuinga chitaura chirudzi chavo. Ava vanhu vacho havatauri English. Handi munoona. So unofanira kutopindura chirashe chausingagoni chocho. Apa chirashe chakaoma kakuita kunge chiGerman guys, kuita kunge chiAfrikaans. Saka ndocho unongochifunga kuti udairire zvausingazivi izvozvo. Ukasadaira unorohwa. Handimaona vari kurohwa ikokoko vachikuvadza zvokutorohwa chako chaiko. Saka uyu wedu mwana uchu atisvita pano asarigwa ne8 days kuti aende kupi kured zone. Asara ne8 days dzokuti achida, that means next week pakazendwa plan ari kuenda kured zone kunoveko kuti havasi kudzoka kured zone because vanava training yechisoja guys. Mukaona vanhu vekuzna vachitraina vanomhanya kana even nemarodhi muya vakatakurana nemagaba anorema varitori fit physically and mentally. Zvinenge zviri zvifana zvine mhasuro dzakadai mumajimu yamuya vachijimisa vachidini vachiita mapress ups kana 100 munhu 1 vana havazvizivi. Training ye10 days guys kuchiudza kuZimbabwe chacho kwauti training ye10 days. Saka training ye10 days vanenge vaitwa kuhondo kukoko itraining ipi iyoyo? Itraining ipi? Vanongodzidzira kuti futi ege ifona kubata kudai so kabaya apa magazini lodwa so unongodhonza kudai so yakutodhura. Ndo zvavari kungosiva. Saka vana vari stuck guys, we need to have these children back. So panga pane vana veku South Africa vanga varipo, panga pane vana veku DRC vanga varipo, pane vana veku Uganda vanga varipo, but nyika dzese idzi dzakapindura dzika requesta vana vavo back, vana vakaenda. So tikufunga kuti maybe kuZimbabwe hazvina kunge mbenge zvasvika, maybe that's why tasvika pano kuti tizivisewo vakuru vekuZimbabwe negovernment yekuziva kuti tikune vana vakawanda vari kuenda kured zone ende hanzi ndo vanisa paforefront, ndo vanopfekedzwa zvimabhomba zvazviya voisa paforefront. Munoona ukapfekedzwa kukanzi kuda kuiswa grenade, iwo unogona kupfekedzwa grenade iwo runoputikira kwauri kwaunenge watumiwa kuzoni kune vanhu vaiva vamuri kugonavo, vanhu vekunhingikiri, vanhu vekuUkraine. Zvokutora mapasipoti hazvishandi because vanhu ava vari kutorisa vana vamapasipoti. Vana ndo problem because vana havatauri. Ukatora passport vanhu vari kunotoresa vana mapasipoti manyuwani. Handimaona zvichiitwa silently. Saka zvoti passport yevana kutora hazvishandi. Handimaona. Saka tauya pano mhuri yeZimbabwe, government of Zimbabwe, to plead on behalf of this vana kuti Zimbabwe ndiyo nyika yasara, tachikuda timuite muintervene vana vadzoke. We have future presidents ipapa variko kukurashia kwakamirira kuti vaende kunourayiwa. Tine future teachers, tine future lawyers, tine future chakadaro. Anditumira message izvezvi hanzi it's possible kuti tingawana government inogona here kutitsvagira a safe place tibve apa because hapachaiti since pabatwa vaya vangu vaita live nezuro. Ndo zvatiri kuzama kuti tizame kuita because pakatoipa we are trying that.
So ndawana namba, ndine namba zandapiwa za ambassador vekurussia. Tombotanga na ikoko. Timbonzwa kuti ivo vari kuzviziva here vari kuronga chii, because totongesa pressure ikoko ndokwatasaenda kutombo kunonedza my sister titombobata ambassador because iyanyaya yenyika. President vamunangagwa tinoziva kuti shoko rinosvika kwamuri. Vamunangagwa tauyawo semadzimai vane vana vari kutiza kudzimba vachindisa vamene vanhu vari kurikuruta vanhu kuendesa kurussia kuhondo. Tatikumbirawo neukama hwakanaka hwamunahwo kudyidzana kwakanaka nerussia kuti mupindire vana vadzoke. Izvozvi tine vana vasara ne8 days kuenda pared zone. Already kune zvitunha zvezvivamwe vana maZimbabweans akatofa kured zone ikoko zvingoriko zvakatongo abandonwa ikokoko. Saka tatouyawo president baba vedu venyika, baba vamunangagwa shumpa murambwi, mai munangagwa mai vedu venyika, mama Axulia, tatouyawo pano kuti tizokumbira kuti tatikumbira. This is an urgent matter. Pasara 8 days kuti vana vauye. Saka tinoziva Zimbabwe ine ukama hwakanaka hune kudyidzana kwakanaka neRussia kuti mugone kupindira muwithdrawe vana vese vagone kudzoka. Handizivi minister weforeign affairs kuti ndiani. Imi kana muchivaziva guys, ndonguva yekutotenga muvatega. Tiri vana venyu, tatouya tiri pasi penyu, hatina kudherera government yeZimbabwe, hatina kudherera. Tashaya channel kuti tofamba sei, toita sei, tashaya. Ndosaka tatongotega timungobaya malive nokuti iko zvino chiri kuitika ndechekuti internet yedu ine power. Internet yedu ine power. Kana yakagona kuona baba vanobika sesa mustreet yava vakanosungwa, antika nesuwo munototionawo muona kuti kune boy child yashungurudzika iri mukati mengu nyika yehondo as we speak. Titori vana vakatouya nekuzvinipisa, hatina kujamba protocol because hatina kuziva totanga nepapi toenda nepapi. Ndosaka tabaya live pamwe mungazofunga tadherera tabaya live kuti tiadresse. No, tashaya kuti toinda panani wapadhuze kuti adai. Saka taziva kuti tikadai shoko rinokurumidza kufamba ende munokurumidza kuzvionawo ende munokurumidza kuzvigarira pasi kuti paonekwa kuti zviri kufamba sei, nekuti mutibatsire kutsvaka vari kurikuruta vana vedu vachindisa vana ikokoko. Handimona tatozati mapurisa eZimbabwe inumber 1 pakuita basa iri. Mapurisa tinokutembai zita rapi yepaZimbabwe. Zita rapi yepaZimbabwe guys. Tinotoitemba manje iyoyo zita rafi because zita rapi yepaZimbabwe inorova basa. Tinotoswera takuvaziva vanhu vamanje manje. Saka nditegereyo vaFrederick Shava guys, ndo foreign affairs minister. Nditegereyo Frederick Shava, baba Frederick Shava, baba tisu vana kuno. Imi ndimi munomiririra nyaya idzi, ndimi munomiririra nyaya idzi veforeign affairs. Paita nyaya inoda kuti mupindirewo ndio nyaya iripo. Nenda ndaona iri namba ndadofona. Saka mai ndakumbokudropa ini mbofonera ambassador. Nditaya kutsvaga ambassador tione kuti vandase CID musora tanga inosora yawana kuti ndiani ari kuita zvinhu izvi. And if possible, can we get a safe place or wait for the process, because they might even take us to the front dangerous point, which is more deadly. Android will take away phones. This message is kumana ishi. And tika. So tiri panguva yakaoma guys. Panguva ya tiri panapa tiri panguva yakaoma. Hameno likanisa WhatsApp hii. Yandiri kungofona ona yo. Kwa kwema pana grupu rekuzanu here. Waudze ifuti grupu zvinokaza kushika. Kapandeni chikuziva kuti handina munoramba ndime ndakatenga ndakatenga nditozokuenda ndenditozokuenda ndechikuziva kuti handina ndakatoenda kunojoina ndoga because of zvinhu zvakafanana naizvozvo kuti tisvitse soko tiwane kupinda mukati tiwane kuziva kuti nyaya yakafanana iyi tosvitsa kunani, nyaya iyi toenda kunani, nyaya iyi toenda kunani. Ndosaka ndakatopinda because zvazvikangofanana hapana chakachitika kunze. Saka tingakuudzai hamuzvibvumi, mune mchiti makabhadharwa mari, ndokuudzai kuti andina hamuzvibvumi, dende chiziva dei zvinangonanga direct. Hello, makadi zvenyu vamarongwe. Makasimba zita rangu ndinoitwa Sisimeli Diaries. Nini ndinobva kuGweru. Ndinoziva kuti muri hanzvadzi yangu zvekutodaro hatichataura hedu zvakawanda because ndakakura nevana vekumba kwenyu, masisters enyu. So panguva ino ndichiya kwamuri hanzvadzi ndiri kuya nekuzvininipisa. By the way, ndiri palive papage redu yakanzi Sisimeli Diaries. Asi tangowana manhamba akasiyana-siyana evakuru vakafanana nemi nevamwe kuti tiuyewo nenyaya yedu sevana veZimbabwe.
pajekerere semi kudai. Hanzvadzi yangu taita vana vari kuRussia. Vatomirira kuenda pared kwanzi kwaichi kured zone red danger hameno ikokoko. Munongozivawo zvevana. Vana vakatiza kumba. Vakainda ikokoko vapromiswa ma 20,000. Kunzi mukasvika asi vachienda vakanzi nokuti mwana wandatonyanya kumirira wantu wandikutaura naye ini akandiconsulta anga achiita attachment yake kuHarare ari chef akaconsultwa achinzi unonobika uri chef wopiwa 20,000 yako wosodzoka ndokuinda kwavakaita vabereki vangu vasingazivi vakazoziva mwana atove pakati pejeni kuenda vakatira kubloka kundege vana vakaita nharo vachiti kuenda kumabasa vakaenda vari 3 saka vasvika kuya manje vana vazoonona zvakaudzwa hakuna vaenda kutraining kutora zvahandiudza semaudzira akandita vaiswa kutraining ye10 days kuti munobata futi sei handimaona ndokubva vatonzi munobata futi sei vana ava vazvizivi vana vadiki handimukuna ndikutaura mazera anoti 19 to 25 vasvika kuya vadaro anditi vakanzi vameno kuti ndifika zvinemba kunombotanga muchienda pamwe mozenda pamwe iri kusvika mazenda kured zone kwavakuendeswako saka vana vai vachizoona zvakanga vapromiswa vari kuAfrica kunoko hazvisirizvo zvakatosiyana vanhu vari kufa anti vakasvikona pane mamwe maZimbabwe aripo ari kuenda kured zone kwakuna ari kudzoka ari kuenda vari kudzoka vari zvituna apa kutaura kwaita nhasi zvituna zviri kungorashwa zvangosara zuro pane vakasvika last week group ndofunga ndakamboita awareness pano paFacebook ndichitaura kuti kune mwana pakatogo pakaenda mwana uyu pane vanhu vari kurikuta vana vabereki tore mapassport evana ende tarisai vana ndobva daita alert awareness so I think vanhu vari kurikuta vari pakati pedu vakanzwa this alert yandakaisa ndokuchinja position bva kuna Harare Bulawayo Gweru ndokuchinda kumareserva nao vari kunotora kumareserva ekuna na Plum Tree uko mukatumo mareserva ndoko vari kunotora vana vachindisa ikoko neasina vari kuisa vana mapassport vosvika kuya manje vana voiswa kupi kufront zone kwehondo uko hakuna anodzoka so even chikafu vana vari kuti vari kupiwa matindi kwai soup ndo vari kudya kugeza hanzi tinodzi tigeze ka 1 per week or per 2 weeks language vafa kutaura chavo chiRussia chavasingagoni ukaudzwa neRussian ukapindura zvisirizvo vari kurohwa saka ndo patasvika paita kuti tatenderera semadzimai tachupikana ndo padati aiwaka ambassador veRussia ndihomi wangu ini ihanzvadziwe yangu ini nokuti ini ndakakura ndichitamba nana Glenda nana Ellen nana Chido regai nditsvake nhamba ndivabate ndokutsvaka neta nhamba dzenyu kuti ndikuwanei nokuti hatina kuziva chane yekutoenda nepi ndosaka ndauyawo kuti iveduwe kuuchira kudai takatoteramira izvozvi handizi kuti mungatiitira we tinoziva tine ukama hwakanaka neRussia kuti mutaure withdraw vana noti vana vari kunzi vasvika vatowanda zvokutowandisa zvokutosviwandisa maZimbabwenzi vana vechikomana vari kutogwa kubva kuno kuZimbabwe. Yes, actually it's clear cut human trafficking. Yes. And the government of Zimbabwe is seized with this matter. Oh, okay. And isusu kuno kwatiri tiri kutoprocessa tichi draw up my list. Okay. Vanhu vese vanenge vari musituation yakadaro. All right. So that we can, using the diplomatic channels available, all right, get hold of the Russian government, so that we find a way out of this. Okay. Chirikunyanya kushupa chekuti you get a situation where vamwe vanoudzwa kuti musaenda and they still insist and go there. Yes, true. Yeah. Then mavawana vamwe mavabatsira vakuti vabva panzvimbo. You then come across vamwe vachiti isitigere zvakanaka izvi muri kutotikanganisa mabasa atakawanda. So we are busy trying to sift through all that so that we come up with a strategy that addresses the problem at hand. Okay, ndikupawisisa munoziva sezvandakutaura pekutanga zvadzi kuti vana ava vachienda vari kupromiswa kunzi kune ma 20,000 enyu. Ndakabvunza mwana uyu
ndingati kutotaura kuti is human trafficking. Yes. Kana pane vamine ni list mungatibatsira chaizvo mungatitumira. So that kana tichienda tinenge tiine mazita anenge aine vanhu and madetails eregistration yavo. Situation yacho iri kusvika vamwe vari kutonyeperwa kunzi no unochinja ukatoita permanent resident and after a few years unenge wava citizen. And these are children who have never left the rural area and have no understanding kuti zvinoreva chii izvozvo. So we are addressing all those angles so that at the end tinobuda nevana vedu tisina kuwana vakawanda vatashaya in the process. Exactly. Saka panguva ino nokuti tine ava vasewedu wandanyanya kufambira wasara ne8 days kuti achinda ku Redison. Pane zvingaitwa here kuti vastopiwe because message yape ndichakuforwardira message apesera kundipa. Muripo ipapo regai ndikuverengere message yapesera kusenda. Atoisa akatisa nema crying emoji akati if it is possible can you please have a safe place while waiting for the process because they might take us soon to the front dangerous point which is more deadly. Android they will take away our phones. So pane kutanga yanyora iyati sorry for the late response mami, we are restricted in terms of using phones. We now have limited time till we go to the red zone destination where phones will no longer be applicable on us. We have no guarantee on how we will communicate. The situation in this side is very tense and even people who passed away are just neglected and even the treatment we are given is so tribalistic. Even the bath, we are only allowed to bath only a week or twice or once in 2 weeks. Everything is addressed in their language. There is no interpreter. If you don't do as per their instruction, you are beaten and abused. So until 1 hour this side is like 5 days in jail. We are really asking for the maximum assistance and get us rescued. So this is how desperate they are. I have actually received the worst stories, the worst that Zamurgutago. Challenge yatiri kuita panapa manje ndeyekuti munhu kana achinge akasaina contract akuda kuita walk away from it imusingazivi kuti ine maprovisions akadini contract yacho. It becomes difficult for us to track them. And also there are the sensitivity dzekuti kana vari kuoperata kunzvimbo dzinonzi dzine masoja, no country will allow foreigners to just walk in and you start carrying out interviews with people. Saka tinotaka secure the necessary authorities from the receiving country. Kana zvadaro manje tochisangana tichitaura tichitry kuti find a way out. I don't think it will take a long time between us and Russia because at political level we've got very good relations. Yes. And I'm sure they will be very surprised with some of the details that chavapa ezvirikuitika ikoko because zvakatooma kani zviri kuitika ikoko. Saka it's a pressing matter yamutori nayo. Itori nyaya yatiri kutoadressa and worse still vari kubva nekusouth Africa vana vedu manje. Pane ma-South Africans akanga ariko akatorwa. South Africa yakatora vana vayo. Then ndamusendera message right ndikamuti vakatora vakakwanisa kuidentifya. Okay. You see. Yeah. Recruiter wacho haisiri Russian government. Alright. My employment agents amunoziva iwaya. Anohaiwa nema-organizations atinoti ma-mercenary aya. Alright. So vouya kuno voti tinooffer ma-services vachitaurira government yemuno. Hey. Yeah. So government yemuno yosign agreement kuti toda kuti muchitisupply chikafu chedu muchiakapana matrucks edu kubva pano achienda kwakati as part of the war effort inenge iri a bit distant from where the actual fighting is being done. So this is how deeply complicated it is. I can't say much over the phone. Yes. But it's something that we need to address.
ndaiva national organization ewaya ndo anowisa vana ava vanongonzi takapa contract. It's like kurunzi kuri kugadzirwa road imuna makambani akaita bid wopuwa 20 kilometers dzako. Alright, saka vanhu vakawanda vakuita zvinhu zvemacontracts. Road angauya achida kuona kuti uri kudhirana vanhu vakaemploya basa in what manner. You see, ndo macomplications aripo achiiwayo. Hey, saka this is deeper than zvatati tiri kuona apa kapa, because ndinamubvunza izvozvi tiri pano kuti did you sign any contract? Akati yes, but written in Russia. So in Russian. So akasaina zvinhu zvasingazivi zvakanyigwa neRussian. And akasainiwa akasvika kuno here akanotorecruitwa ikokoko ndo kwaanosaina unzi kwanosasaina haukwire ndege. And once you have human trafficking, pane maangles akawanda anozouya manje. It becomes embedded nenyaya yekuti vari kurecruita vari kushanda namaagents ikoko kuZimbabwe vachirecruita vamwe anenge achiti ndinopiwa $200 per every person I deliver. Alright. Yeah, then toita vanenge chimoto chakungoenda chipenge. Vanhu vari kutsvaga mari hana basa kuti kwaenda as long as kwaenda awana 200 iyoyo. Sure, kutengesa vana ne 200 ovanyepera kuti muri kunopiwa ma 20k pasina ma 20,000 avanopiwa. Obviously kana munhu akauya achiti akutengera tikiti rendege kana wakakurira muruzevha unotofungidzira kakuti ndege inoshamisira. Plus futi kana chikwira ndege pana munhu angandipotengera tikiti rendege anonyepa. Aiwa. You know. Vamwe hanzi vatovatoresa mapasipoti chaivo zvisingasikamu nevabereki. Yeah. Zvava kuvatracer who were not having any problems because kangopiwa passport number yake munhu tino-approach government chokuti tine citizen wedu atoda kurescue ari panzvimbo yakati. Apa ndawana munhu wacho akamurecruita andipa zita nepaari. Saka ndisi kuziva manje kuti nditumirei by on this ningi WhatsApp account zita racho roro. Any information mazita evanhu vamwe vamunoziva variko over and above is narrated by mukomana muri kurepresent. We need that information iri valuable kwatiri. Alright. Zita remunhu zita ndakupai remunhu akamurecruita ndakupai zita ndatorisenda. And then now ndakuchimupa task yekunyora mazita ondisendera mazita acho ese. I hope kuti muchakwanisa kuti at least mustope kuti vaende pa 8 days apa ku red zone so that chero vakagara havo variko matox achitwa asi ku red zone vablockwa kuti vaende ku red zone. We will do our best. Thank you very much. Aiwa tinotenda. Guys, ndokuudzai kuti zanu uchi idi uchi moramba imi. Moramba. Tatosvika zvichemo zvedu kumabhasadha edu, zvichemo zvedu kuvakuru zvatoatendwa. Now tinenge takutongoteverera kuti tinzwe kuti hanzvadzi yangu taapapi tichipusha maissues edu. Tinoendesa maissues edu the wrong way. Tinotuka government instead kuti tiaddress tichinda kwatofa kuenda nezvichemo zvedu. Zvotambigwa chatambigwa chichemo chedu panapa. Titori nehope yekuti blocking iri kutanga mangwana vanenge vachitomufambira nyaya dzokuti vabloke tetave nemazita kuti vana vasenda ku red zone. Regai ndichandipe location zvakare. Alright. Idi uchi. Zukao. Geda idi uchi. Man geda atoida. They recorded us and we were told that as they recorded us and we were told what to say on recordings, it was written in English. And it was written in English. We're stating that we now work as military. Vashika ndopaka no udzwa kunzi you work as military vachirekodwa. Sino mwana ndomuudza sei kuti timpe hope. Ndomuudza sei ngandisendai. Mwanangu tataura nevakuru vegovernment yedu yenyika yeZimbabwe. Pane hope yekuti pari kublockwa kutanga mangwana vakutaura navo kuti vabloke kuti musaenda uko. Zvikuru sei iwe saka pawapiwa task panapa yaunayo to write mazita evese vari kuda kudzoka. Kwanzi tokumbirawo madetails ese. Unyora iwo chinyora chindisendera inini. Andika kembe wandipa yauri ndaiona. Iwe zvautori kurukirei nina iwe.
Alright, scam yauri ndaiona achaitauri nesta pano because vavengi vari pano tatowa kuti vanhu vakuri kuti vanhu vakaita sei. Saka iwewe please tinyorerewo mazita aunotinyorerawo and send them to me mazita uchingopedza uchidelete. Anditika yes. Yes, if you can't join them, if you can't beat them, join them. And you try to talk. Uri monkati momo. Guys, when I went there, ndichitaura ndaku join azanu vakandituka, vakandivharura left right and center. Ndikabvarwa left right and center ndikati muri kutadza kuona imwe engu. We have no location for what but it's what. Alright. Ari kunyora mana. Allo mad. Eish. Harmon, ndikazama kuda kuti ndiromedzere munhu ka aningazviudza sorry, aningazviudza azvibudi. Harmon, ndikati muri kuona we could not join beat them. List yauya. List iripo guys. List yatouya. List is there. List yatotumigwa. Yanga yakatonyogwa udara list iripo. List iripo. Okay. Yakatokura kudai list. Harmon, ndikati tikuda kuitira kuti hands talk is cheap, that can't happen. That can't happen just like that. This is what we are talking about. It's not Facebook. What talk is cheap. I don't see them blocking them. The rest, let's not lie to ourselves. Iwe banele, banele, uena umuloji, umutakati uya flyer wena uya buruka ngebroom wena. Ubona kuna mabereki vevana varipano. We are giving hope to mabereki vevana. We are giving hope to these children, and you come with a shit of a comment and try to take them, in the bush, take them in the graveyard. You are a witch. Dakorako munuamari. You are a witch. Trikupa hope kuvabereki. Trikupa hope kuvana kuti vagare vaine hope. And even what you know. Why do you have to come and say negativity? In the negativity. Here we talk positivity. Here we are going to pray. And we are going to pray. And we are going to be behind. Antika, tichitevera kumasure kokoko tinokuza titave papi. Antika, zvako zvokuyere negativity. Waone zvako. Ingawani. Unda kuti usada kuti taure pane nyari kugwadza dala ndisumuke taure nesikari kuti taure kudai so urunzwa. Is there anything that is too big for God? Ma miracles, they do exist. Ma miracles, they are there. Kungwarira pa social media. This is a war zone. Uri kuhondo ere iwe. Uri kuhondo ere iwe. Uri kuhondo. Haufili vabereki vevana vari kuchema papa mwana uyu atori neconfusion. Iwo yane negative comment akuti udzosere vanhu kuti vashayiwe hope. Unoziva kuti ukashayiwa hope unogona kutofa. Do you know kuti kushayiwa hope chako chako unogona kutongofa? Do you know that? Uri agent iwe ndiwe uri kuindisa vana iwe banene. Ndiwe agent iwe. Mublockei. Blockei. Rubbish zakadai so pano. This is a positivity page. To get awareness. And the same time shipa hope kwa berekine kuvana. Vari musango. Iwone comment rako rakajako. Social media kuzimbabwe yakamboita sei nine. Tine vanhu vakaita sei pasocial media kuzimbabwe apa. Type zana tina vana vanela. The agents of the devil straight away. Vabereki right now unenge une mwana ariko. Moyo yakarembera vakabata hana. Iwo tsarati. Kokaona kuti vauya uchadi. Kuona kuti vablock wacheda sei. Because Russia ine ukama wakanaka neZimbabwe. Russia ine ukama wakanaka neZimbabwe. And we are going to pray. We are going to pray. Kwacha orinonzi Desliri musaranadzo iri zidutke zvivakomana zvivarume
iwe mwana wako cheche vana vangani vanoziva kuti vafundisi vanomitiswa iwe vana vangani vaunoziva vevanhu vane mari cheko cheko vanonomitiswa vana vangani mwana wako unomuudza kuti chakati mwana akateerera iwe unomuudza iwe vana hauzivi kuti vana vanoita sei chimurume chakanyogwa pamatoilets chimutsambarafuta chemurume chikakono chemurume chirolon chemurume kungongwarira kungotsvara comment section what are you doing about it what are you doing about it uri kuitei semunhu wemurume uri kuitei wakavanda uri kwakavanda uko what are you doing sikuvhurenyi munhu waMwari sikuvhurenyi nyangwe nesi hatina vana variko kunze hatina vana variko but tikutofilira vana mai avo tikufilira vana avo because tinavo vana vari ma18 years izvo zvanogona ngototiza ipo munomu ukatonzwa kuti mwana atoenda kurashia iwe uchingoti mwana akaenda kuchamwari dzake wotova mwana kuti ndakabuda kurashia ndichauya nemari yakawanda mama I'm going to bring you a lot of money izvo hakuna mari yari kunopiwa rina kuhondo vana vanga vagona ivo vana vanga vagona munongona satana anongouya so wakangofongora so satana anotongouya akangozvifongorera zvake pavanhu vari kuita zvinhu zvavo otongouya satana anenge akangoita kuda kungoti vanhu vangoshayiwa hope so manje hope tinayo vana vari kudzoka wangu vana vari kudzoka izvozvi tichitotaura naambasada tichitovafolowa ambasada kuti haufa ende hatichigumiri pano handika ndiri kutsvaga futi avo kunoita futi zvenyaya ichinda fedha yakadaro handika ndiri kuinda fedha nyaya ichinda yakadaro iri kuinda nyaya haisi kugumira kuna ambasada hatisi kuzomira pana ambasada vachanoona kuti nyaya iyi mukutoona kuti nyaya iyi mukutoona kuti nyaya iyi guys inyaya rutonetsa but hatitotoziva handi mazviona kone vakwira hello muri sei kwamaidhuve muri sei ndiri rai changu uri sei dhiya tondiwari mazita ndinofowadha tondiwari nhasi kuti ndikuti isisi meli ndaona kuti ndienda kuderedzai munhu waMwari kuti maidhuve ndo chairo zita riri kunatsa kukwana pamuri mira dhiya onai mazita atinawo pano look at the names that we have so far vana venya vari kwavo vana venya muri kuona vana venya zvinorwadza vana venya variko so far ndatumirwa mazita 85 ndine 85 names dzandatumira pano handika ndine 85 names dzandatumira panapa dzandinadzo 85 hey zvinosvika pakurwadza unoziva unoshaya kuti munhu hama yako iripo wepaparikaitoona unoshaya kuti munhu anouya nenegativity pakadai veduwe inini dumbu rangu izvezvi ratena kutena chaiko maidhuve ini ndakwirira kuti ndoda kungokutenda ine zvamuri kuita aiwa volume wedzerai volume munhu waMwari hatiriri vari kuti vari kuya nenegativity dzavava havazivi chinhu chinonzi government yeZimbabwe kana yada zvayo havazivi kana yada aiwa vedweka isusu takabatikana manesiko zvinoshava grounded neuyu wangachinyora nyadzisai vadele nganyadziswe government yeZimbabwe nyadzisai satani yes kwakaita makore nemakore vanhu vachiita exodus vachienda kuchando vachienda kuUK vachienda kupi manesi government yeZimbabwe yakangomuka yakati nomo ikazvivharisa vanhu vakapenga vakadii but nhasi madhoo akavharwa hanzi Samuel hey hanzi list yandakupai some who are on the list are already deployed on front war zone and I don't know their location as they are restricted in communication saka pa list yandapiwa yevanhu 8 pane vamwe vatoo vakatoenda kured zone kudhara so haasi kuziva location yavo kuti vari papi pa 85 aiwa zvamatoudza vemutemo vanoudza vemutemo vanoteerwa chero vari pasi pemvura vanoteerwa vakauya ndangoisa information isina kuforwarda information yose totongokumbira maidhuve kuti muzoitawo chero imwe live yamuchaita yekupa vanhu awareness yekuti vedu venhamo tinayo but zvemalinki izvi dei tasiyana nazvo vanowa
izvo zvetinogara chivanza pana kuti musakude kunobigwa muri kubigwa vanozara kumbabva iyo yakatamba kunesana nechivanza pano vanozarako vanowe rega vabigwe vanowe vanowe avau guys vanobudikira guys do not do this. Iko zvinoti mukuignore muziva vari kuite chakabigwa kuti kuseri I'm ignoring your messages dzekubigwa idzi zvinotienda kazipa mari yangu agent mari yangu azvana agent don't come to me end up police go to the police because you want me to create enemies because munoziva guys ndakazonotsa chinhu one the more papa chinoya ndichiexposa munhu papa yanenge aba papa do you know kuti ndacreate enemy maghost wamanoziva chikutuka unenge usingaziva yaka ndo vanhu ivava anenge achitofila kuti wakamukanganisira handiona asi akabira munhu anditi you have done the right thing wamuti munhu ipa munhu mari yake aramba wazouya mangwana wadini wamuexposa pano watora enemy yake zvino akabira munhu mangwana ndio vanokredza zvimagosi zvinoya zvichitukirira handiona because akutofila kuti vakambondi asi anenge akabira munhu so ini zvokushandiswa handidi handiona ndakatoona kuti no man unoshandiswa nevanhu handiona ivo vanenge varai ende vamotone kuvabatsira kuti vaiti vaya vanoda kujambira nyaya dzevanhu nyaya dzizvesvo ndeyako iwe yane ndakauya nayo pano wandikumbira wandichembera kuseri unenge uri bhizi kuroverera maoko koko uchiisa zvimalaughing emoji uchiseka uriko kasi ini ndindasara ndiri enemy bigwai ndambobigwa please don't come to my inbox bigwai but mukadaro manje maidhuve imimi platform yenyu hamusi kuitira vanhu platform yenyu it's a way of preaching inotori calling tinopreacha handika but hatirambe tichingopreacha chinhu one nekusingaperi takapreacha kangani they still go back there saka inini pakupreacha ini ndini ndofanira kucreata maenemies ndotovafamba nemaziso kugotsi because ndacreata ndikauya zvakafanana nenyaya yemukomana yavheko akabira vanhu zvamunoziva imini but akaaisaka uko kudevheko akaita sei murusire kwenguva handitombo chine zvekuita naye murume uya handitodi because akandifizura last number saka hamusi kuziva nyaya dzacho saka regai tigumire ipapo ndazviona kuti nhasi makagumbuka maidve anyway regai nditeverera hangu ndiri mucomment section alright Paula, thank you very much tokudai zvekurevesa thank you muse ndiraiti kuti sei ndafara chaizvo pamabata nyaya isisimeli and ndakambotoitaurawo ndofunga kaviri kese ndatotagwa nevanhu mucomment section kuti nyaya iya yatanga sisimeli thank you so much ndaitoshaya kundotangira papi and kune vana vakawanda variko ndofunga ndaitsanangurira vanhu ndakati vana ava vari kutrainwa 2 weeks vamwe 1 month votoiswa kufront line kunonzi kufront line vamwe vachitoseka muchiti angele muri kuti vana vari kuiswa because kune mamines zvimbambaira zviya saka vanoiswa kufront line ikoko ndoko vane vachifamba varipo saka vane vachitsika zvimbambaira izvo because vane vasina experience also Ukraine ine masnipers andimurikona masnipers anenge achirova misoro yevanhu vari kure saka ndaitotsanangura ndikati yes ndikati vese vari kuenda nditika hakuna vari kudzoka saka ndaitoti kana muine hama like ndaitopa yaive sort of ndakati ichitokurudzira vanhu kuti kana muine hama makanzwa kuti hama dzenyu dziri kuenda kuBelarus because sometimes vanoenda through Belarus kune gurupu reBelarus kaanoziva kune gurupu reBelarus rakanga chibva kumukomana achienda kuBelarus ndokwavaiende kukuya handiwanza ambassador chanzi vanhu vari kurikuta marecruiting agents amunoziva achagara tinawo iwana agent atinawo handiwanzwa yes munototatoshamisika muchitonzwa vamwana vamunoziva because takazvitaura nezvazvo ndikataura kuti iko vanhu vari kuendeswa through Belarus vamwe vari kuenda direct kuRussia ndakatotsanangura nyaya yacho yese ndakati guys chiri kundirwadza ndechekuti vanhu vese vari kuenda ndita handisanaona chero 1 ati adzoka live yacho iripo haina kana 2 weeks haina kana 2 weeks so thank you so much nebasa ramabata and izvo zvamatoita zvakanaka government yatonzwa kuti ava vanhu vari kumachema and vatova under pressure izvozvizvo I think vachakasira kuacta and chimwe chinhu sekutaura kwandanzwa ambassador mene ndiambassador vamamutaura nawo vatokuwo zone zvinezvi it's going to be very very difficult kuti
vakwanise kuvatora kwavari akuite because vari deep in Ukraine and hakuna ari kudzoka because look zviri kuitika nezvekuti Russia sisimeli iri kutora vanhu not only in Zimbabwe, South Africans, Zimbabweans, Nigerians, iri kutora ma-Africans, yes, in short. And iyo yasara nemasoja mashoma. Saka iri kuti ma-Africans ainenge atora ndo vari kuiswa pa front line. Saka front line ndo like inotanga kuona chakaipa kana pari ma-mines akaiswa pasi vafana iva vari pamberi ndo vanotanga kutsika ma-land mines ndo vanotanga kufa. Ava vachisara vari kumashure vari vapenyu. So ndo chimwe chinhu chiri kurwadza panyaya yevakomana. So I hope hurumende ichabatsira ende chandafarira ndechekuti zvizvi kana mazvitauro vamwe vatozvinzwa ende this information ichafamba zvichaitawo kuti vamwe vanhu vangava muprocess yekuti vaende varege kuenda because uku kutaura chokwadi rega nditodzokorora ndiri panapa sekutaura kwandakamboita ukaenda haudzoki because akusati kwane chero munhu one so far aenda akadzoka. Yes you can say because munopromiswa mari dzamataura ma 20,000 ichokwadi chamataura kuti vari kunzi 20,000 ndiyo yatinokupa mozopiwa ma 2,000 pamwedzi wega wega but 20,000 yacho unoiona kupusina kudzoka. Kwanzi vakabvunza kuti mari dzatinopa hama dzenyu kana ukasira kucha pahama dzako manje saka kungo kana anenge achiendawo zvinezvi zvinhu zvataurwa pajekerere saizvinezvi unofanira kungoziva kuti uri kuenda kuti hama dzako dziwane 20,000 because uko hakukudzoka akatombofapo hama yakapwa 20,000 hakuna handi vaingozi chazovapa uchazouitinga kuti iyo kuchiita chinga chikabeyapa zvakaoma. Alright, thank you Sisimeleka ndipo vamwe mukana. Alright, Sisimeli maswera sei. Taswera maswera sei. Makwiro hangu kuda kungotenda Sisimeli nebasa ramuri kubata. Ndinoda kungoti Mwari dai varamba vachikutungamirirai musadzoserwa mashure nevanhu vanotaura zvinhu zviri negative. Rambai muchienderera mberi Sisimeli ndokutendai zvakanyanyisa especially nenyaya yevana vari kuenda kuRussia iri kurwadza semubereki vasikana unongofunga ari mwana wako kuti atiza vasikana mwana ungonzi asi kuwanikwa uzongonzwa kuti vana vakaenda ikoko vasikana unonyatsorwadziwa veduwe zviri kurwadza but tinongoti sezvo mataura naambassador maybe vachakwanisawo kutibatsira takuisa huku plus kuti hatigumiri papa ndichaida kumwe. Exactly, but kusaziva manje kuti pari kunzi pakasainwa macontract kuti pachaitwa sei manje but I hope kuti vanokwanisa kuwana way yavanobatsira vana ava because I remember makore apfuura pakambonetsa nyaya yekukuwait ndakazonzwa kuti government yedu yakazopindira saka we hope kuti government yedu ichakwanisa kubatsira vana kuti vakwanise kubatsirika kuti vadzoke kumusha. Thank you so much Sisimeli. Rambai muchipfuurira mberi nebasa renyu ndizvo chete zvandangokwirira. Sisimeli muraitire moms. Nanzwa kuti Belarus ndikafunga sawira wangu swaga. Ndikati sawira wangu swaga kusokwaida kuenda here kuBelarus. Tikazomustopa tamuitira live. Jupa ndakapisa pagara kuzobudira kuinda. Inoenda kufrande munoza aitonomisa kufrande chaiko kuti ngaite kumberi kwavanhu vese. Rakaenda. Swaga tenda Mwari. Ndokubona swaga tenda Mwari. Waisha kufrande. Achijanya. Panadza kuti Belarus ndikaziya. Aiwa Sisimeleka moza kuti dai Russia ngaistopwe ma-African president ngaite something about this because iri kutora iri kujerera African countries. Kenya, Nigeria, ndakaona madocumentary vachitaura kuti hanzi vasvika iko vanomanikidzwa kusaina macontracts Sisimeleka vari kumanikidzwa. Macontracts avari kusaina hanzi munenge watobata wanzoskodza zvatochinja. What you came for is not what you are going to do. Votoudzwa ipapo. So I think it's African president, I think they have to do something about this. Russia ngaibve kuti kutora vana Africa like that. Because vari kufira mahara. They are dying. Apana kumira mushi. I just hope kuti zvichafamba zvichaita sei. Nokuti ndinodza kuti muzati vanhu vese kwaitori neBelarus group reBelarus raiveko.
Urwa. Gurupu reBelarus raiveko ritoriko gurupu reBelarus. Saka that means vanhu vanga vachienda kuhondo vasingatoziva skana. Aienda kufrontline zvokwadi vanhu ngavastop zvekuBelarus izvo vanhu ngavambomira. Zvakaoma. Inonofa zvino kuchika ndikuenda kune imwe nyika kunoraramawo kunotsvaga kurarama. Iwe unokanda Poland, frontline. Frontline ikukwe. Usasenge mwana wangu. Vanhu vatotenda ini parava nditakaenda zuva. Usadaro mwana wangu basa wavantu. Ainoda kubva. I can imagine swagati. Atitamsokani. Ainotafa kamindo kuone swaga. Usadaro mwana wangu. Unotamba kamindo kuri nane pana kuisa kufofurati. Vainokutambisa kamindo kuone ikoko. Kutori greater than pane kuenda kufofurati. Zvakaoma. Naso apaso akachingwa swaga iyo content. Naso chakondituma muchigo chaiyo. Naso uri kuzobvuraudza. Ngaachuke zvake. Kuti akupopa content on silver platter naso ana kubvuraudza chete. Etisi mupenyu hake. Etisi mupenyu. Zvinani mupenyu. Aiwa zvinani ndituki yake ndichimuona ari pano kuenda kuonana pano kuti akaenda nakutsoka kana zvinani ndituki ndichiona kudai dari poso wanga ndamuona mucomment section ine account yake yakaziyani Hamulicious ndamuona uchitende swaga uchitende malive atakaita mfana naizvo zviri kupera Saka unotaka kuenda nenyaya yekuti wakaita live kumunyembera pakana kwaimboenda kwanga utomunyembera ini akatingamboendi kuBelarus kwavaiti papaiti ari kuenda it was a lie akasika isocial media swaga kuBelarus kavaendise mazepe kavaendise mazepe kuBelarus wairibata gani here swaga gana iribata chikuru aripo mupenyu asikana andishuwa ngazvitopo chikwadi sisibeninga vanhu vari kufanira vanofira mahara ngazvitopwe zvinhu izvi vana vanofira mahara shuwa kampeini ngaitwe zveshuwa vanofira mahara vana because vamwe vari kungoenda nenyaya dzenharo vasvike kuzoona kuti situation yasiyana izvo kunzi macontract simeli vari kumanikidzwa kusaina ngavazvitarisise futi because haukeni ungasaina contract yerussia iyoyo nhasi unobvuraudza wakazvirega swagauya nefaya wasatangirwa pano saka ndimopinda kuzomutuka manheru akutuka here utuka manheru urikutukwa itakunyatsa kundira zvakanaka manheru kati mama nemuridzo gadzirepaya nhasi zvakaoma sorry kola taura ikona makadini henyu sesimele muche kanjani thank you ndoda kungokutendaiwo nebasa rakanaka ramuri kuita. I don't want to stay very long ndoziva kuti vamwe vanoda kuedwawo ndandichingokumbirawo kana 1 minute zvayo ndimboisawo munamato wangu kana musinivomera. Yes. Alright, ngatinamatei zvedu. Baba vedu vari kumusoro kudenga nepano pasi muripo, imi Mwari hamuna need yekukumbira kuti ndiedheiwo palive yenyu kuna sesimeli nekuti tinoziva kuti already you are here. Panochema vana venyu hamurambi makanyarara. Nyaya iyoyi yatauya nayo pamberi penyu Mwari tinokumbira kuti imi munoziva zvese uyezve you are everywhere. You are an omnipresent God. You are everywhere. And we are scattered all over the globe, Sevana Zimbabwe. Sometimes because of the hardships that we have gone through as a country, zvakukonzera kuti vana vedu vaone vabereki vari desperate, vabereki that need rescue, and they end up in difficult situations like this. Iko zvino vana mai havasi kudya, havasi kurara, vari kuchema, vana havakokumba, vana vava muhondo yavasingazive, yavasinei nayo. Saka tokukumbirai Jehovha, imi ndimi munotirwira, hatina umwe munhu atingakumbire. Ndosaka tichiuya kwamuri
vana ivava pavari iko zvino, misodzi ichibuda ichiyerera vachifunga kumba. Dai Mwari mungapindira imi. Itai kuti mweya mutsvene wenyu urambe uchivashingisa Jehovha, uvape simba varambe vari pamwe chete vachinamatirana vachipanana support while they wait for help. Toda kutenda platform iyoyi, toda kutenda mai vava Sisimeli, vakomborerei muvabatsire. Toda kutenda nehurumende yedu, toda kunamatira even navamarongwe vauya pano. We know they are important people. Sometimes havadi kutaura nevanhu but vazvininipisa vakatora nguva yavo vakati adresa pano tavanzwa. Izvozvo zvatipa hope kuti at least our government is doing something. So we want to pray for them that whatever door is shut may be opened. Maofisi ese avachafona vachitaura nemadignitaries ekuRussia, ngapaite kunzwisisana, ngapaite kunzwanana. Mwari itai kuti vana vedu vadzoke. Izvozvi vana mai havasi kana kumbogona, havasi kuziva zvekuita. Tese senyika tiri kuchema nekuti mwana one aenda, mwana wanguwo misodzi inobuda hana dzinodambwa nepakati. Saka tibatsirei, mutigonese, mutitendere, muchikomborerawo nyika yedu yeZimbabwe. Itaiwo Mwari kuti zvinhu zvitirerukirewo, titewo sedzimwe nyika, vana vedu vawane mabasa, varume vedu varege kubika masadza murodhi, vawanewo kushandira mhuri dzavo with dignity. Tikonesei, tinokutendai nekuti munotida uyezve munonzwa kana tichinyengetera. Muzita renyu rinogara nekusingaperi tinonamata. Amen. Amen. Thank you very much, Kola. Munamata, what a powerful prayer. Thank you very much, Kola. May God bless you. Thank you very much. Thank you. Sure. Thank you. Then I'm trying to add Virukutora, but I don't know why. I don't know, Kola. Pastor, hello? Hello, Kola. Don't join up a prayer. Don't join up a prayer. Okay. Baba wangu mstara mambo Jesu, tunokuonga ine nyasha masikati ano. Matitendera Baba kusanganise madzimai. Tinouya Mwari nemwoyo yakaputsika. Mwari tiri kuisa vana, Mwari wamasimbose vari kuRussia. Hatigoni kusvika kuRussia Mwari, asi munotisvikira. Tinonamata Baba masikati ano kuti tauya Mwari, tauya Mwari, tauya Baba pamberi pechigaro chenyasha. Mwari hamuna nhoroondo yekukundikana. Tiri kunamata Baba kuti vana vari kuRussia ngavachengetwe nemi. Mwari zvakaitika kuti Baba mbiri yenyu igoonekwa. Mwari tiri kuchema Baba masikati ano. Mwari tinonamata Baba nezita ramambo Jesu. Vana ngavachengetwe, minana yenyu ngaionekwe. Zvisakamboitika Mwari wamasimbose, ngazvitange nevana ava. Tinoziva kuti vabereki vari kuchema Mwari, kunyange nesi tiri kuchema semadzimai. Ndizvo Mwari tinongonamata Baba. Mwari munotisvikira kunyange kwatisingasvike. Mwari munotiendera Baba kunyange kwatisingaende. Mwari tiri kunamata kuti vana ngavachengetwe neropa ramambo Jesu. Masikati ano takumbira nyasha dzenyu dzinoshamisa. Mwari kunyange Baba wamasimbose maajenzi ari kuendesa vana. Mwari ngavashaye zororo kunyange muupenyu hwavo. Tinonamata kuti ngavarangwe nemi nezita raJesu. Mwari tiri kunamata Baba, pindirai Baba masikati ano. Tinonamata Baba masikati ano, tinonamata. Mwari weye musatisiye takadaro. Musatisiye tiri tega Baba sana amai. Mwari tinoziva kuti panonzi makorokoto Mwari tinoti ndedu tese. Ndizvo Mwari tauya tose semadzimai Mwari. Tiwanirewo nyasha Baba masikati ano. Tinoramba tichingokunamutai Mwari. Tinoramba tichingokupai mbiri masikati ano. Mazvita Tufunga network yavadonedza, network yavo yavadonedza. Network yavo yavadonedza. Thank you for the prayer, my sister. Thank you for the prayer. Thank you for the prayer. Network yavo yavadonedza. Network yavo yavadonedza. Thank you for the prayer. Thank you for the prayer. Right. Tinongonzwa Mwari vachapindira guys. Tongonzwawo kuti zvinenge zvichifamba sei. Mwari vachapindira. Andika vana variko ava mukona manhamba evanhu vauya akawandisa. Ko vamwe vasati vaisa mazita, vana vari kunzi vakawandisa, handimazviona. So this is kune vakamboona picture nditi yemaZimbabweans vari ku front line ikoko. Makamboona nditi picture. Ndo maZimbabwe ari ku front line.
ndo mazimbabwe ari kufront line aya vari pared zone yacho apa ndo vari pared zone apa ndo mared zone aya mazimbabwe aya ndimamaona mazimbabwe ndo vana venyu ivava vari pared zone handisi kuti unenge uchamuziva here akapfeka zvinhu zvakadai unenge usingasamuzivi andimaona so pakaipa ndo zvati zvatinazvo ndo zvatinazvo so tongovimbawo nokutenda Mwari kuti at least tikwanisa kubatawo ambassador tichabata futi vamwe kuti tikwanisa kuramba tichingoisawo pressure inyaya yevanhu isizi waenda wafonera tiri palife because vanotoziva kuti inyaya yaenda kuvanhu iri kuvanhu kudai tichange chidzoka chichidawo pressure because vanenge vaida kunzwa kuti nyaya yaapapi anomaona sezvamakaita panyaya yaOwen ndoda kutendai mazimbabwe panyaya yaOwen ndandisingakwanisi I was not at liberty kuti ndikupe feedback panyaya yaOwen because of maprocedures acho anga achiitwa vanhu vaitobvunza saka zvava papi ndichingoti zviri kuprocesswa because patanga tasvika pachona handimaona so right now we can safely say kuti pakaitwa mapepa acho akatonyorwa akaitwa so dare rakabvuma kuti nyaya yaOwen idzokere mukoti kuhigh court high court kwai kuti supreme court ameno kwairi kunzi idzokere zvakare inoongororwa patsva handimaona so zvaigona kusaitika dei mazimbabwe dzanga asina kupindira but nekuti mazimbabwe they were behind it handimaona takarwadziwa ipapa pachibuda vamwe handimaona iye ari mukomana uya mwana uya ari mumujeri handimazviona so this process yemapepa yaitora time because of also funds and stuff like that like izvozvi hamuna kuti government yabvuma kuti nyaya ngaidzokere mukoti kwaikoti chikoko handimaona because dei tatisina kunamata paya vakasema yaigona vaingoramba haitomboconsider kudzokera mukoti vanongona kuti judgment yamakatopiwa ndiyoyo kuda kuti akutongoendera mberi chigwego chake chakapiwa chiya but government apa through maadvocates atakaungana pano palife pano ndopatakatsvaga vanhu pepa tikapanana vanhu tikafonera vanhu tikadinipo pano right now kesi yadzokera mukoti yadedzwa akukwanisa kudzokera zvakare kukoti kuti nyaya inoongororwazve panyuwani handi muri kuona so izvozvi vaitotaura nezuro kuti vaitaura nezuro kuti chasara kwakudiwa futi mafunds chaiwo wakati wandei pakudiwa mafunds because kwakudzokera pai advocate yoya akufambisa manje basa kwakudiwa mafunds vachitokumbira kuti kwai muhomwe yatanga taunganidza papa tese maplatform akawanda vaiti kwaitsika mari vanenge vaitikosadwa haisi $150 or something I don't know but I think vanotsapinda mugroup imo kwana funyerimenoisitaura yendiranyanga First, simele pane comment irimo mu comment section yatiri kukumbira kuti muverenge. Vanhu vabvira kugara vachikuita kuti muione but hamuna kuiona. Deipi? Pane ari kuti ane nephew wake akaenda ikoko avatoziva kuti achiriko here vakapedzisira kutaura naye the day akaenda ikoko. Irimo vanhu vakungoii. Okay, I think ari kuzvinzwawo. Vanhu vanga vari ngoihighlight. Okay, alright. Kana une uyane zita rachitoona kuti pane zita iripo pane zita iroro here. Anmona. Vanhu vamwe vari kutorekruta vari paBulawayo apa. Vari kurekruta vari paBulawayo ndopavari. PaBulawayo apa ndopavari kurekruta paIngomo Baraki. Pachanzi Shaka Zulu. Shaka Zulu. Shaka Zulu. Handimazviona Shaka Zulu. So varimo koko variko vanhu vatorikuruta ikoko. Saka hapana kumira mushe pakaipa. Handimazviona. So kana uripo anzwaga idate semari yaOwen mwana uya takutodzoka futi because vari kuti mari ndo yakasvika ndiende pagroup racho muzvinzwire ega because mari ngari maaudio handiti mirai titaura nemaaudio pagroup mirai ndiende pagroup group redu rakanzi Justice for Owen. Sorry. Right. Good morning, guys. I hope you are doing well. Screenshot yandasenda iyo. Screenshot ye progress yavepo so far. High Court yatanga kuteerera nyaya yaOwen. Saka this is the first stage yekuteererwa kwenyaya yaOwen neHigh Court. Saka kurauta totanga kutofamba.
nyaya yedu yatanga kutofamba zvakanaka ipapa. Saka taikumbirawo kuti tibatsirane vedu. Panenge pakuita pachidiwa mari mani pamberi apa zvekudaro. Kutanga maybe nhasi ndanzwa kuti kune mari kudiwa yekuti advocate vanoagiwa for this condonation. Then from there we hope kuti next week appear tusumuka. Saka yapa mari uripo 130 shades ndo mari asara macoffers. Tisingazive kuti treasurer ane mari pari zvino, but mari chaiyo yapera macoffers medu. Handizivi kuti guys, how best can you help us kuti tinge tine mari inongoripo yakamirira kuti panongodiwa mari pese tinenge tichingokwanisa kuti tinge tichibhadhara mari. At least maybe tikakwanisa kumboti tiwane kana 500 inenge reserve iripo. Then titsvake mambishana, but approximately 3,000, I think tikawa ne 8,000 inenge iri set aside. Zvinoona kuti batsira kuti atichaita mahiccups. Nyaya yatakatofamba yawo tongofamba chitongoenda chitongodzerendenda chitongoenda. Saka ndaita view once ine nyaya yekuti iri highly classified zvakanyanyisisa, since munhu atiri kudhila naye munhu akasungisa oil, munhu ari munhu ane mari, hatizive kuti zvinozoita sei. Saka inoti kuti hatisi kutrustana yedu, no, we trust each other, but tangoti tingoita view once kuti zviite zvakanaka. Saka taikumbirawo kuti zvakare kwanzi tisanyanye kutaura about it, because from our side uyo saka nditi mazvinzoka ndangokatawo pakati ati muri kuzvinzwa. Saka chandingangokumbira ndechekuti vanoda kubatsira nemari, this is the time you guys are welcome, because mazvinzwira nditi I played the audio igroup redu iri rekwa Justice for Owen andika, so vari kuda kubatsira nemasense because pari kudiwa mari. Nyaya yakatotanga kufamba, so yakatogamuchirwa kuHigh Court. But thank you mama, thank you Sisidoko nemasters, thank you nemasters Sisidoko. Saka pakutodiwa mari andimaona kuti lawyer advocate yakati mari yakati opiwa mari yacho kuti nyaya ikurumidze kufamba. Notine zombonedza kuti yambotangwa yombomira kuchinzi mafanzi ashota, tombodzokera back to square one, tombomira totsvaga mari yacho sonova futi, you know, hanzi resa kupi mari. Tinosungokondribhita pano toendesa. Tinosungokondribhita pano toendesa mari yedu yakaungana isusu kusaidi kwedu. Tinosungokondribhita kunoku toendesa mari yedu yakaungana. So I think right now kana varipo mugrupu imomo muna Bruno Furnitures ariko, ndofunga Bruno ari kuunganidzawo kusaidi kwake kokoko. Then koita Joy nyika dzino arimo mugrupu imomo. I think Joy ari kuunganidza, tingazi Joy ari kuunganidza here kana kuti but taive takabvita GoFund pa yakazodiko GoFund yakazodii tatakabvita GoFund papa yakazi yakazodiko GoFund mona yakazodi GoFund handisizivi kuti GoFund yakazoita sei. Saka ndo nyaya iripo guys. Vanoda kupledger guys, let me just give 20 minutes it tisataenderera mberi. Kune vanoda kupledger 20 minutes pledge yaitione. Kana munayo mari madetails akundai munawo, mungonyora kuti Owen reference inenge akanzi Owen kuti tizive kuti zviri kuti chinenge ifamba sei, iri kubva kumadiaries andika. Saka vari kuisa mapledges avo kana vari kudini, please isai mari yacho monyora mucomment umo kana kuti motipa mascreenshots kuti tione kuti ningi vaisa mari kwaenda mari iswe kuna Owen kwachona kuti zvifambire mberi anditika ngazviite saizvozvo. Anzi Bruno ngazvo tinokanazowana nyaya aiwa maiminana, but at least Owen anenge zvokuzowana nyaya zvina basa, but at least Owen anenge adini, kana abuda anenge abuda, unoona, kana abuda anenge abuda, because zvimwe zvinhu zvinogona kuzotinetei. Unoona guys, atiri tribalism pano guys, tine masisters madhevele atinotobata nawo zvekudaro pano handitika. Isusuwo futi tiriko kumagroups emadhevele titoriko futi tichitobatawo nawo zvekutodaro. So pana patitolareti tribalism, hatitolareti vanhu vatarisana pasi, because uyu mundau, uyu mushona, uyu mudhevele, uyu tatoziva. Anzi Bruno Mutemba handinei nequestion ine kumutemba kana kuti chii. Bruno mugrupu raari harisi grupu rangu, it's not my group, igrupu rakavhurwa nevana vechikoro kwaidza Owen handika. Saka kwakangopindawo vanhu vaibatsira vaida kupinda. Ini ndirimo ndakapindawo ndikaonawo Bruno arimo, ndikaonawo Joy arimo. Handisi gurupu rangu, harinei harina kuvhugwa nani handika. Igrupu rakavhurwa nevana vari kubatsira Owen nehama dzaOwen.
saka Bruno ane right yekupinda paanoda kupinda nokuti hazvinei nesu antimaona. So ndo nyaya yachona iripo. So guys, kandai vanoda kuti vapledgere mwana uyu, you are very much welcome. We can do it now. Let's do it, guys. Tione kuti tovapa it's tribalism atili because totamba nemadhevele pano tinotamba nawo madhevele and they are not bad people. Honestly, they are not bad people. Kune madhevelewo, kune mashonawo, not every shona are bad, but kune mabad shonas as well. Koti kumadhevelewo, kune mabad develes, not everyone is bad. Saka kwese kune vanhu vari bad nevanhu vakanaka. So let's not put everything in one basket. Kuti madhevele takutongoona madhevele aya anopfeka vanhu baya nemapanga kabisa kuti ase iko zvino kuSouth Africa kumashona ndiwa kutotorera vanhu mafoni, ndiwa kutoba sterek kuti arataidza kuti taiti kwabigoti nde iko zvino zvimashona ndiwatori wese. Saka zvikangofanana guys, zviri kwese anomaona zviri kwese. Hatisi kuda vanhu vari tribal panapa. Ngatite chinhu chimwe chete. Pano hatina mbovhera takakurudzira veko. Hatina mbovhera takaencourage hatred pano. Tochida kuti munenge musiri vanhu vepano munozviwanepi zvehatred? Munozviwana kupi? Owen ariko kujeri. Nyaya yacho inotonzwa ndinotsvanga kuti one party. Nyaya munoziva vanhu makaivereka painternet apa. Inyaya iripo. So guys, to those we are also yes, and tinotora chitupa chakafanana noziva. Chitupa chedu tinongotira kuma offices kuya kumwe chete kuya. Tiri mulaini one ipo paya. Anoona tiri mulaini kuta zvitupa. So guys, sienze njani la kaida kuti lava vafuna kupledger sipledge imali yaka Owen sinikezi Owen imali sinikezi abamphathi ntambo kubekwa Owen ukuthi sibhadale ilawyer i-advocate ifuna imali, i-advocate ifuni imali. Vana Jeffrey Mabare vaipana magost echinherera vaipano masifuni imali yaka Owen yekuti vele indawo yake ingene back ibuyele back court. So it has been accepted by the High Court, but mulizwile i-audio right sekushoti imali. So lava vafuna ucontribute, you have the details, please just deposit whatever that you have, and please send your reference as Owen and send it the screenshot via me. Liyabona kuti mina ngiyakhuluma isiNdebele right? Kutsho kuti sonke sabantu bemnyama, sonke sibuye eZimbabwe, sonke sibantwana basekhaya. I'm sending $20. Thank you, Christine. $20. Thank you, Christine. Thank you, Tatenda. Guys, my dad is nomada. Tatenda to me that $20 for Owen. Tatenda, Christina to me that $20 for Owen. 20 pounds. $20, Christine. Tatenda, 20 pounds for Owen. So we've got 40, right? 40, 20 pounds and $20. And it's ndakatogwadziwa ndichiona madzibaba Ishimaeri vekurepa vaya vachibuda Owen achisara. Ndichaita video yacho. Chaita video ndamadzibaba Ishimaeri baba nda kuti zoti vakabudawo sei Owen achisara. But anyway, right guys, hande tione varipoera vamwanda kuburisa, varipoera vamwanda kusenda something guys kuna Owen, at least vawane pekuti vabhadhare advocate, vamwe varoda kubhadharawo something kuna Owen. Nyaya Owen munoiziva mese guys, nyaya Owen takati mamusodzi pano munoiziva mese. Mari iyi ikwanise kuenda kuti kubhadhagwe lawyer andimaona. So varipoera vamwe vanodawo kupledger, varipo here vamwe vanoda kupledger guys, or vanoda vanice vane something 5 pounds 10 pounds tione anzi advocate yakani advocate vafuna imali wena andimaona. Saka tokumbirawo guys, if you have something that you want to contribute kuna Owen, let's do it guys. Of course we are going to do a day tichafambira nyaya dzekuti tizopledgera Owen, tizogumira Owen pano, tizomupemera riripo day racho. But zvanhasi ndanga kuti handingavhaririwo vari panze vanoda kuisa something for Owen andimaona right. Kana mapedza mondiudza tipinde munyaya inotevera. Mina titokontinya here kana titodini? Tinoda kuti tiuye nababa vemuridzi wemba yekupwanywa mahwindo nagogo kumusha. I posted the video here yesterday.
vachingongodzegwa mahwindo ese akarohwa mahwindo nagugu, vaya vachingongodza nechisitiki vachingongodza. Asi ndakazvitaura ndikati, mbuya ava marovero vari kuita mahwindo pamba pemunhu, handifungi kuti next door yavangopinda vakadai, vanofanwa kunge vari vamwene. Indi akatofunga kuti ndivamwene, zvandakafunga ndakatoti vanofanwa kunge vari pamwene, panenge pamucha nemusikana yamachiliro akaita, vanonzi maiyewo vavaya machiliro avakaita, vanzi kubuda ikana she's pale penny, kwanzi vakabuda one woman sugar name mamedo, machiliro avakaita mbuya chipwanya. Ndakati ndivamwene vake, ndosaka sina kwanisa kudini, hanzi saka ngatikatei tidzoke. Alright, saka ndakukata guys, todzoka nenyaya ndodzoka nenyaya yababa andika. So musaenda, we are here